Public. Good. Oh God. All right. Yeah. Zvaita kuside kwangu. Mina, I hope you understand. Any notification here. Ndiyo nguva iyi. Mina nditsvage futi another. Mina ndikusendere link chaiyo imwe yachona. I think public. Mina yekusendera vanhu. Link chaiyo paYouTube. Mina tiite so. I think kunokaisa chandipa notification. Right apa part 3. No. Ndikudzoka. All right. Iripo. Okay. All right. Tadzoka zvakare again. My goodness, guys. Monaka. Izvizvika nyongo Noku akasanzwa ndikoko ndichamubudise because maita stubborn. All right. Ndisendere vanhu again. Wachimbomirei. All right. Mirei ndichange ndashare. Ndikatanga ndashare tikasvika pa 100. Because vanhu mandishungurudza nhasi. All right. Ndikandishare futi part 3 guys. Noku shamwari nyango usiri kunzwa zviri kutaura mumwe munhu hauchabude unoramba uripo vanongotaura ndikoko. Asati budi mubox guys. Mina ndichange ndashare link again. Share link. No, ndikufanira kutanga ndakupa iwo Noku handiti. Share. Okay. No, not this one. Right. Ndovanda kusendera. Wait. Ndiri kuenda kuWhatsApp kwako ndokupa link. Okay. Chairo rekuYouTube. 4, 2, 1, 2. Okay. Iro. Ndakupa link, the actual link ratiri kushandisa kustreama right now. Okay, kanji. Kuti wandosati watipa link. Alright. Mina aiwa link because pane malink 2 kune rekuYouTube ratofanira kutanga tashare. Then rekuzoti imimi mupinde. So toda kutanga tasvikawo 100. Then okay, create. Alright, mina ndikupei link mufanira kutaura. Vanenge votibatirewo panzira. Ndakupa link rekustreama manje. Nhasi ndazoseka manje. Link rekustreama iri guys. Iri ndo rekustreama. Okay, atanga. Iro link rekustreama wada kupinda guys. Wada kutaura naNoku link rekustreama iro. Vintapera wauda kubharira kupanze. Adimai wanga ndakumbokumisa because adimai wanga ufanira kutanga kubuda ukaramba kubuda. Ini ndichiti please kudai mukaramba. Please, I'm dying. All right. Adimai pinda. Yes, thank you Shema. Watigonera kuti tichiwana kurara. Yes Noku. Noku kunzwa. Noku abisi pafoni. Uri boere Noku. Iri bo uri sei. Just maybe 2 quick questions. Because ndaona kuti uri pa demand and ndidi kudyira vamwe time. Pana Noku, pana Kimberly. Have you ever been in such a dilemma in Noku yekuti unenge uine mafirst target 2
uchishaya kuti womhanya nebhiza ripi, kuti rugby here kana kuti soka? Inini handisati ndinoita zvinhu 1-1. All right, in your real life, if given a chance to choose between munhu akaita saTendai kana akaita saMantawa, who would you choose? Or maybe both of them, a mixture? Another question, sorry. In life, there is Tendai, he is a bit bossy, he is controlling. Then there is Mantawa, one character we are very different from Tendai. In Timbali's real life, unga choose any between the two, either one of them or another in between. Well, I'll choose Tawanda hangu because my emotional connection panano kuna Tendai ndaisambonyatsoiona hangu, but with Tawanda it was there. And handisi munhu anobva ahutira mota zvekubva atoda mukomana because ane mota and ane mari. So in real life I think Team Tower as well. All right, chirova pasi zvangu Kimberly asazorova vamwe marata seakapa Tawanda. Thanks Cheryl, bye bye. Thank you. All right. Studio tozara ndikachitsvage musikana. Shit, kazi vasikana vese mama muripi? Une pakazara vakomana chat. Bro, do you know kuti vasikana muri kupi? Netione. Vasikana, where are you? Vasikana, where are you? Menditorewo pane munhu. Guys, mustudio muno makazara vakomana chete. Where are the ladies? Muri kunonoka vasikana. Aripo. Dave Noku. What a ball. Noku uri kunzwa? Andisi. Noku. Ndatindekunzwa but chingotaurai. Ndikutaure sei? Haasi kukunzwa but chingotaurai. Alright, ndechida kukurudzira kuti vave wakadaro. Unozoti ndiri biggest fan yako. I think like takatombotaura paInstagram tikatokudza kuti aiwa urambe wakadaro. Urambe uchingotifadza. Usateerere zvewakawanda uziva kuti vari panokusapota vakaita sesu. Urambe uchindira mberi. Okay, thank you. Thank you. Right. The next one. Pane uyu Eugene chimbomira uri papo. Utange chimbobreaka then yozotanga kuita. But wakunzwa? Minoti chi. Ndakunzwa. Alright. Iwo ndikakubudisa mustudio auzodzoke. Mina ndisanonzi Tawanda. Murizei. Mantowers. Muida sei. Muida sei. Ndiribo. Ari sei zvake Noku. Hello. Noku. Yesi. Ndiribo muri sei. Ndiribo uri sei. Boze kuti. Akadrama kenyu kanotikomborera. Kutigonera. Tera tukataimira manje kapera tichavarayirwa neiko lockdown. Bawana aparapera unongodzokorodza. Isati ndizokudzokorodza. Rambai muchikanda mamwe masino waiziya. Because I'm big fan reka drama game. Ndiri Mantawa ndowasapota. Because ndiri Mantawa futi. Unonzi muri masazi. Saka uri Team Tower. Ndiri Team Tower. Alright, iri bo. Okay, bye and thank you. Rega ndise kumbi wagara ubva kudhara guys. Kumbi yesi.
Maraisi Shami Mrese. Yes, Noku. Wadiwa wepamoyo inotinakidza. Patakatanga kuiona, takatanga kuifarira ipapo. So it brings a lot of childhood memories, and for all the things Tanga City bought Chikura, there were also good vibes, and Wadiwa wepamoyo in all those elements. So keep on doing the good work. I haven't watched today's episode because in the end my deadlines, but I know Koti Naspaninge Pampa Kaipa. Rambai Mushita Basa. I saw another YouTuber, Achitaura Koti. You're also doing medicine. Keep on doing the great work. Don't leave whatever you're doing right now. Just know that my priorities are on the happy, and I know that advice and all. Take everything with a pinch of salt, and just know that we appreciate everything you do. Thank you so much. Thank you for that. Okay, bye-bye. Bye-bye. Alright, and tichatombomiriri nguva yekuti vanhu vazonyatsa kupindura kuti bhabhai guys pakaita kuzara. Mr. Florence. Sister Florence. Eunice, Sister Eunice. Okay. Sister Eunice. Hello. Hello, Eunice. Yes, Noku. Noku. Yes, Noku. Noku, uri kunzwa? Noku. Noku. Yes. Hi. Duku. Yes, I just Noku. wanna. Hi. Did you both say? Three boys. I'm not in that season. I'm not. Maita basa. Murambe muchiti support. But Thank remember, you. Apa iri kufreeza. Mine Sister Eunice, ndirini yenyu iri kufreeza. Mine add someone. Iri kufreeza ndiri nayo. Remember say uyu tatenta. Hi, Noku. Hi, Noku. Tatenda ndakubvisa because dzima music iri kurira kumashure. Dzima music because rohwa nema copyrights. Right. Wadzima. Alright, cool. Alright, Taura. Yes, Noku. Uri boy. Uri sesha. Noku. Urundizwa. Hi, Tatenda. I'm good, and you unokona vector sha ndokufarira naswa somanya. Naswa manya zvanaki. Nasina mai. Manya shaza. May God bless. May God bless you, ne? Simafana kubudisa season 2 and takamirira bossa. Chinazokuita pa lockdown. Munofana kubudisa rimwe chamirira season 2 ndichambosana ngudzokorodza racho riripe roro zvangu sezvo riripo ese ngosana dzokorodza roro tichimirira mode season 2 namantawa mantawa kuseri. Alright. Tatenda watoita kucomment section ndakukubvisa vasikana vari kuita kukurwira bhabhai shamwari. Alright, bye-bye. Remember say mudzimai chite tichinjanisa. Sister Eunice handicha aid because mambopinda ndakuisawo vamwe guys. Ndakuisa mudzimai Eugene ramba wakamira ipapo mendise nyasha.
Nyasha. Nyasha. Nyasha. Tadiwa ukundinzwa kenini? Ukundinzwa? Ndikukunzwa. Ine ndisedza off. Sound runonoka kusvika. Hello, Murise. Ndiripo. Eskani nokutula. Hi. Murise, tinotoziva kuti makapinda seiko muindustry. Hanzi ndozvikupa vanhu mari katitewo. Hello, ndati kuda kutonzwawo kuti makapinda sei muindustry. Kasa hamusi kunzwa? Ari kuti hanzi sound yako iri kunonoka kuina. Sound ameno. Problem yekuti ndikamubvisa ndikati buda udzoke futi. Panozara panapa vanhu last time varamba kubuda. Unoona manje. Saka I think right, Noku ndakukubvisa ende vanhu vachaedha ndichangokuedhai Noku asipo kana zvakadero because sound yake ameno zvairi kuita. Saka ndoita sei? Handizivi kuti ndoite sei. Saka ndakubva, bye bye. Alright, iripo, thanks. Noku ningirine sound yaNoku ari kuti hanzi iri kuningirikina. Ndimboisa ma-earphones katione Noku. Panopinda nonzi ma-earphones nepanopinda charger i1. Oh! Saka izvezvi ndakaisa pacharger. Alright. Oh, maybe that's why as well. Alright, choose. Vanhu vari mubox umu kana wakambopinda. Sister Eunice taderera itai exit because mambopinda. Saka ndichakuedhei. Ndise Alvin. Hi Noku. Noku kundinzwa here? Ari kunzwa. Shema handisi kukuona but Noku ndikumunzwa bara ndikumuona bara hasi kundinzwa. Hausi kundiona? Esi Alvin. Uripo here Noku? Kuona nikukunzwa. Wakundinzwa manje? I just have a few questions. Did you have a few questions? Alright. What came into your mind when man showers for wakadonedza chipepa cheukoshwa? Kudipa, what? Alright, ndikuti wakafila chi when man showers for wakadonedza condom? Ndakavhunduka kuti kondo nepfungwa dzemunhu here ingati changotanga kumhanya. Hatinoziva kuti inonzi simbi norohwa ichapisa akasikazi haanozombowana mukana wekudzoka padheni futi. Saka aidobva atongoti dhaka wati. Unogara wapedza basa ka. And then Noku, I want to ask something. Kuti pa episode 10 why wangobuda mjeni ubwo wangotanga kutera mantawas wadi kunyaradza mhonzi? Ndadi kudi Shema ndichaone Noku aripo ari kuchaja futi phone yake because phone yake yenge yakupera moto. Shema
Andichaone Noku. Aripo. Waenda kupira moto. Ndiri kuti kwadi kunyaradza mhomzi wabudireko muteni uchimhanya. Ndofunga. Alright. Ndofunga Rudon. Wakundinzwa? Ndati ko watizireko mhomzi wadi kuvanyaradza. Ukundinzwa here asi? Ari kunzwa. Iwo aufiti chimbonyarara uyo ataure because ari kuti anzi mawedzi ari kunongosvika. Taura Noku. Ndinenge ndazongo overcome nerudo ndikaona ndatanga kumhanyira mudiwa. Handizivi waitsinonyararidza mama vangu. Pamwe ndazongoona kuti obvious mama ndozongodzoka vachiripo. Pema wondudza zvanenge ataura because handisi kumunzwa. Iri bhombira ndikubudise ureiti iwewe. Ramba uchitaura Noku. Alright, mira Ede uyu amira kudhara. Fortune. Finally. Noku. Hi. Fortune. Iti yesi ndo zvandakamirira kunzwa izvozvo. Aibudi yesi guys. Inobuda yesi ndiyo yandiri kutoda shamwari kahesi kanonditi abo kwete zvekunyepa. Kanobuda pana mantawa chete sha. Ingorega tongori kuona umwe munhu ingotongori kuona mantawa then try it kuti yesi imwe yaiya so ndinobva ndatobuda zvangu mubox. Imbobuda. Handiplani inongobuda haimbobuda. That was a joke. Anyway, I'm appreciating your work, guys. Keep it up. I love your part. You are doing it very well. Thank you. Yeah. Yeah, that's really great. Pauno actor, it's effortless. He says energy, but it comes out so nice. Thanks. Anitika. Sorry, oh my god, ndawabvisa wasati wapedza kutaura ndofunga. Mama pedza kutaura. Ndanchiti zvoni shema usandigarise kubox 1 hour iwe. Unoda urowa. Thanks. Wisdom tumwa comment section yesi. Alright, bye. Say my Masau. How are you? Noku. Yeah, Noku kamsala ndikanogona kueka. Kachinyepera zvako kutadza kuziva zvakari kuita asikachiziva. Patakanyarara manje. Koma Masau, uisaika Masau padhuze. Musoro wa Masau uri kupi? Kuyaziya sei, aitoti kuti nhasi warasika. Hello. What you say? Yes, Noku. Sorry, nemamaskari. Kumiro papatisina mamaski vari kusunga kunoko saka hatisina kufira mberi. Ndapara kuona Noku. Alright. Yes. Maitipasa. Okay. Have a good day. We love you and we support you. Thank you for the support and the love. Okay. Alright. Then ndichisa Eugene amira kudhara guys. Eugene. Iwe Eugene. Oh,
Niwe Eugene. Eugene. Mine nditi ende Eugene amira kudhara. Eugene ndomuziva zvako iwe ndofunga kachafara nhasi. Anogara nemakazins angu anogara kuBangkok. Pane munhu wandisuda kuedha apa. Iwo uchimbomira paqueue. Guys, hanzi pafefe tiri kureva nhema. Isai vakakupinda pinda guys. Nandione kuti Eugene aripo here. Eugene. Hapo. Ndaisa link manje. Hello? Iwe hove taura. Hello. Hello. Uri kunzwa? Ya, ndiri kunzwa mhene kuti mese muri kundinzwa. Ini ndiri kunzwa. No, kuri kunzwa. Hanzi haasi kukunzwa. Saka ndakuenda alright. Bvunza wako ndikudza. Good show guys. Ndachida kutongobvunza zvangu like out of the drama rese. Just is there any part yakaita out of like is it scripted just to show her acting prose, but if she cannot hear then she can't answer right away. Ari kunzwa. Hello. No, kuri kuzvinzwa. Handisi. Aiwa. What is there any part yakaita like which was open like she actor there's an open bit which can come up you can fill up with your own like imagination kuti ndoda kuactor ndakadai. Zvisiri muscript ndo zvauri kuvhunza. Zvisiri muscript exactly. Alright, no kuhanzi pane act yokamboita here kuti unongoactor asi usina kuudzwa kuti actor like this wobva watanga kuita sei kungoitawo pamwe zviri musoro mako zvauri kufila kuti apa I think I should do it like this or like that. Time you have to improvise, especially my facial reactions, even my words. You're supposed to add a bit of yourself to it. But how fun also change like the overall of the scene yacho. But it's not kuti zvawanzi zvakatonyora pascript ndozvakufana kufollowa. Mazvinzwa here response. Anyway, but I just wanted to pick on the puppy so that I can watch it again and again, just to see how it fitted in. But anyway, and utongoona zvangu kuti zvaifamba sei just out of interest. But anyway, guys, well done. It was a very good, well scripted drama. And the very last scene on episode 10, that's an excellent one. I don't know how to say it, but that one whoever did whoever took the video, the shorts, well done guys, and keep it up. We look forward to more. Thank you so much. Wazhinzwa? Noku? Anenge azvinzwa, achazozvinzwa afterwards. Bye bye, ndakukubvisa. Iti mine ndise anonzi Kevi kana ndisiri kuona picture yako handikuisi. Mine ndise Trey. Nancy ndikuona anonzi nani? Trey TK. Zisei. Ribo. Aritsego Noku. Ribo, what do you say? And Ribo, I really like your drama. Thank you so much. Keep the standard. Actually, we are enjoying the drama, but unfortunately, this is the last episode per season 1. When are we expecting the other episodes? I don't even know.
Antozirio, but you'll be informed in due course. Okay. Andizivi. Thank you. Okay. It's Maita Basa. Thank you. All right. Gandisa anonzi Nancy. Did he say? Escan Sisi Shema. Did he say? Did he bo? Tafara nokona Noku. Noku Noku Tafara. Noku. No, kurkunzwa. No. Anti Tafara. Noku. Tafara nokukuona Noku. Ndakukuona. Eskani Tafara zokuti Tafara singamboiti nekumhanya kwawaita kuya. Tafara. Ari seko bandi biko. Ari right. Mufarisa mtanzanzi kufara nenensi kuma avenues Harare. All right. Bye-bye. Bye. Oh my God. Thanks. All right. Maybe ndakufana kutora last 5 people, guys. Noku achienta. Eugene. Shamwari kuona makumbo ako shamwari. Say Eugene. Andisikukuona. All right. Deipi. Eugene uri asikunzwika. Eugene buda udzoke futi. Eugene asikunzwika, guys. Chimbobuda udzoke futi. Nikiri Noku uri kunzwa musha nditi? Uri kunzwa? Iyo ndikukunzwa but pari kuzoedwa munhu iye ndiye wandisiri. All right. Mendisi anonzi Nyenge. Sister Nyenge. Hai Shero ndafara. Shema. Kuri ikoko. Ndiri pabasa shamwari asi ndangoona kuInstagram waposta ndikati rega ndimbonoona Noku. Totienda Mwari. Taurai naNoku. Ndoda kubvunza Noku kuti in real life Noku une boyfriend here? Ndinayo. Nayo. So are you doing the way you are doing to your boyfriend, the one you are acting with? With Tawanda. Noku natadiwa vatori vanhu vakasiyana. So hazvizombofanani. You know what? You are so pretty. You are so pretty and cool. I like the way you are acting. And Shema waka freezer. I don't know why. Daka freezer. No, put daka freezer. Shema waka freezer. Aka freezer Shema. And no, put daka freezer. Oh. Shema aka freezer. Ndikukuona. Okay, thank you very much. Bye-bye. Thank you. Oh, that's so sweet, guys. Eugene Dadzo Getone. Eugene. Eugene in Daruta Miyama. Eugene achandituka, guys. Eugene akufuriza. I'm neglecting network if a building former one. You say Cuckoo. Yes, Shem. You say Ndukunzika yes. Taura. Ndiri right. Yes, Noku.
uri Yes, sei? Noku. Tiri bo, uri sei? Ati ndiri kugona zvisingaiti urambe wakadaro. Ndiri right, urambe wakadaro. Utisire live kuFacebook kwako shatinyatsikuona. Apo manje tanetseka kupinda pashema apa. Nyatsomboenda live chaiyo kuFacebook kwako tinyatsokuona. But munozari kuti kuFacebook haisi kuedha. Haisi? Vakabvisa green button. But achaenda kuFacebook. Hatinokudziri but manje nekuti akuite kunyemudzwa uri kutimudza shema. Hatisi kupedza shungu isu naNokuyu wakumana. Hatisi kupedza shungu, toda kunyatsotaura naNoku isu. Hausi kuona ndanetseka kupinda ndaita about 1 hour ndakangomirira ndichimbobuda. Tambobuda. Facebook. Noku urambe wakadaro Noku urambe wakadaro ndokufarira zvisingaite. Alright, thank Rambo you. uchitiburira zvinhu. Alright, bye-bye. Thank you. Guys, that's the one who the Man Towers. Varove surprise. Guys, Man Towers watch what around here. That's Mira 1 second. Did you get Man Towers, guys? Mira 1 second. No, the text Man Towers. Dimire 1 second, guys. Do you check Man Towers? Man Towers watch what you play, man. Zeni ndakamiti Mira 1 second ndichage Man Towers. I don't know kuti vanouya no kushamwari ndibatsirewo sha. WhatsApp. Nduku but vanogo ini pamwe vanogononoka ndite sei kundi mina ndiva invite amenoti anobvuma here. Nditonge hazi online. Hazi online. Nditonge hazi. Apindura. Mina ndidedze Prince. Prince akapita Prince avhure zvokumhanya. Anoya chimhanya. Ndaifana kuzvifunga ndavaunza nditi hanzi mufonerei imimi. That would be very funny. Ndise fearless asamo isa alright. Vanoti fearless zviri sei? Ndiri bo rambai muchitaura ndida kusenda number kuna someone afone. Taurai naNoku. Uri sei Noku? Yes Noku. Noku uri kunzwa? Noku. Si fearless. Ndiri bo zvangu uri sei? Ndiri right. Unogona kuacta shamwari. I like your dramas. Waita zvako fearless. Iri bo saka muchakontinue kuenda season 2. Ndofunga but I don't know kuti rini. Alright, muchingoti update. Meta basa ne. Iri bo. Rega edi someone ndikuzama ku right Ashanti ndikutsvaga Man Towers na Prince. Taurai na uyu ndichitsvaga Ashanti taura. Yes Noku. Noku uri kunzwa here? Ashanti. Uri bo here? Ndiri bo, uri sei? Ndiri bo ndafara. Ini ndafarawo. Nongofarira the way you talk
maitiro ako unongoita zvongoratidza kaunatural kamwe karipo kamwe kamusikanzwa so kanongorelata so Waita zvako. iribo yeshema ndiri sei manje tofanira kureleasa rikini guys tauya kare saka ndikufane munhu anoda kuzama kuti afonyere Tendai kana Man Towers guys saka vakasabaderawo ndikoko then sister nokuvoenda because vauya kudhara hafana unobika mama wakamumirira thank you rega ndiedhe vamwe iribo bye alright Bye. rega anzi kadoro kadoro zviri sei abo sei iri bhova kadoro correct timbotoona Noku zvedu Devi Noku Diri dry. iribo handidya zvamuri kuita zvinodadisa guys pushai magiya chete Waita zvako. takudariri zifirimu manye uyu iribo yakawanda. Alright, thanks. Ndikangopa dzimwe 5 more minutes vakasabatika guys tobva takata nokubvaenda zviri sei shaita Hi Noku nemo wacho muri sei zvifambe guys mukugona guys we are rating you nemani yes makanyanya guys. Hello. Breaker. But Noku kaskiri kako kaunozoita Man Tower ka. Kanobata. But keep it up. And the other thing is guys, my episodes zenyu mapfupi, they are too short. Mukutisiya tine nzara. And ari kunonoka futi kuzouya. Apa kuza trim lockdown. Tinga tichitotarisira Wadiwa wepamoyo like every day. Because the entertainment yedu. Mukutisiya Antka. But keep it up. You are raising our flag high, guys. Antka. And the Shayfactor, please smile before you leave. Man. Noku. Yes. Don't tawand. Dokuda. Oh. Bye-bye. I'm done. Gonna guys. Let's say next one, Macy. Macy. Adona. Samaita. Where is that? Alright, Samaita. No, good. Shayfactor. No, Budayo. So, Ropa. Hello, Shema. She did say. You want? Kuribo. Sorry, no. Yes, Noku. Hello, Noku. Unzi Anopa. Oh, Anopa, what is it? Bye-bye. Bye-bye, Anopa. Nikirina avoid na futi guys. Me to say another Lucas. Yeah, sister. Lucas, Say, sister. did you bogo say? Lo. Nima lockdown na. Did you bogo right?
Yeah, ore Noku arunzwere. Noku chimbobuda udzoke futi hapasina pressure yakawanda saka chimbobuda udzoke futi ndokuedha. Noku chimbobuda. Chimbobuda udzoke futi kuitira volume yako. Yeah. Nga abuda adzoke iko zvinhu hapasina pressure saka it's fine. Abuda odzoka ndokuedha futi. Otherwise muri kupi mi? Ini ndiri pano paSouth Africa. Kuri sei? Nokuita exit udzoke futi uchishandisa link. Wati ndibuda ndodzoka? No, ndikutaura naNoku kuti aite exit. Nokuita exit udzoke futi. Amati ari kuzvinzwa here because anga achimboti chifonyeke ngaupira saka ndada kuti manje tikangoita 2 maybe vana prince wacho ndizoti vabatike here kuti havana kubatika kana vasina kubatika handizvo zvosikana zvinenge zvatovharana hanzi mei tione because pane anga achizama kufona right mei timirire Noku adzoke. Noku ndamubudisa kuti adzoke iko zvezvo hazvichanyanyonetsa because ane lingi racho anoringira vanhu vamboita pressure pekutanga tikwanisa apa pati 3 Noku ativharisa nhasi guys zvakaoma hazvo zvaitika muzora nhasi I cannot say anything bomangwa ati kudzoka naChido mene ndione kuti ndiyadzoka this is nyasha. Muri kuita sei zvenyu kuSouth Africa nhai? Sister Ma1 takatongovharirwa nemalockdown aya saka kushandira padheni tanzwa. Tototenda imimi kamunoita rekuti tandadza iri paYouTube. Kuzama-zama guys zinotodini? Aiwa munhu arambai makadaro kuti tingaite sei? Hapana guys. I think uyambotobuda namutabude kwezita tinde ndouyu. Ndizoti Man Towers vazodanwa. Pane shamwari yangu yandati adedze Man Towers. Nomanje apa tapa 6 people kwatosara 4 because uyu kuti apinde guys. I hope anopinda mai manje. Man Towers kubatika zvekumhanya. Ndauda kuti cause tikangota like vekupesera maybe last 5 people then ndakureleasa Noku guys tapa party 3 ka tichibuda tichipinda asi I think aneta manje. Anzi Noku akudzoka nguva ari kudzoka manje because foni yake inge yapera okay uyu ari apo guys I think ndichatora last 5 people then Noku oenda chitaura henyu naNoku wadzoka sei zviri sei hai ndadatongobvunza otobvunza kuti wakazvarirwa kupi ukakwirira kupi ukadzidza kupi primary secondary as well. taimove a lot saka ndakambodzidza kugeru kusi vatambe nobulawayo then nditadzoya kuharare kuLouisam primary then high school kuSt Dominic's Chishawasha 1 to 6. Alright, yeah. Andogara Marara. You know, haichanatsonzwika kuchi hausunatsonzwika no. Saka hapana chawanzwa. Hazvisunatsonzwika yo. But haisi dende tongotenda kuti tataura ndizvo. Totenda nemisista Shema Matikanda papa live. Alright, iripo guys, Man Towers vatidera but vatodanzira kuti what's going on. Alright, mendi ede mumwe, mendi ede someone. Okay. Because Man Towers dasina kutaura navo ka. Saka kunenge kuri kuva Juma pamwe hasi available. Mendi say cousin Nyasha. Nyasha sisi. Ndekushema urise. Tiri boko Eugene ari kupa ngada join aripi. Uya ari pano yasati aenda. Marega kuyesa ndikuri. Foni yake. Hello. Tiri sei? Aba marega kundisa pana ndida kuita mero zvisachitika. Yenge ongochi freezer.
Alright, so in day one mbunzo chete. One. Day one mbunzo. Kuti Noku kana tichida ko sorry, not Noku, Tadiwa. Kana tichida kubhadhara rora kumba kwenyu ndoponerana. Nomzwa. Kuti ma negotiations kumba kwenyu ndofonerana. Kwa bopoto. Ipevisera. Mozondodza. Alright. Iwe ndino wauda kutabarika. Ibonyasha babai. Nikiri nadona anzani Tadiwa nezali uyu chidwa dona. Kaisi don't manta waziva uye panapa kaisi. Ndamuvisekira. Miri uyu nikadona. Hello. Ribon shuriku. Mirira uyu adzoke. Yeah, do zvake. Adona. I don't know, maybe network kana phone yake because I think yanga saso chido ari kuya mangwana same time 7 p.m. dzekuno ku 2 p.m. Zim time ndo dziri kuya chido mangwana. Mana uyu ndokumbira mubatsire. Oh my god. Nikirikini man-towers vapo pa uyu man-towers mire 2 minutes because uyadona guys. Man-towers is in the house. Mina man-towers is in the house but uyu anzani chido adona. Mina nditaura na uyu kuseri adzose chido click the link again. Chido asikuzwa chichikitika na chido. Amana brother Owen ndokumbira mundibatsirirewo komana. Chidadzoke. Chido. Noku. Ndogara chimuti chido instead of funigiri. Noku where is Noku adrop asuzwa chichaitika. Guys tatokumbira munhu tauye panapa but Noku adona ndisuzoti nei. Mira adzoke 2 minutes but otherwise muri say Bushe. Aiwa, iwe uriyo nikikini man-towers varimo ndinenge ndichivaona kuside kunoko. Right. Taure na Tadiwa. Tadiwa. Isitawanda. Zise ndasiwo kayo. Ndaona episode yako wazongozana kuda kuchema ka man-towers vari pasi. Ndamanyaka. Usimbe ndinobvunza chinhu one kuti iwo I think uri kuita medicine handiti. Saka ndakuziva kuti inini mbozi inini ka ndiri kuitawo MBC saka ndakuziva kuti iwo wakanatso kuzviita sei kuti upase mbozi kazhinji tonatsoziva kuti vanhu kazhinji vanhu vemasciences kuti vati kumedicine vobva vati kuacta futi kazhinji kuacta ndiko kuwanzoitwa nevanhu vemaarts. Ndakuziva kuti iwo wakanyanya kuzvibhalansisa sei chaizvozvo. Zvimwe zvinhu vangoriwo Mwari. Handizivi kuti ndingakupindure sei. But just work hard. Ingoverenga and just try your best. And God will do the rest. Whatever you do, just do it to the best of your ability. Okay, Hey, baby. Saka let's say Hey, baby. Saka toti kuacta yanga ingori talent yanga yagara imaura handiti. Yeah, yanga ingori talent. Yo, what's your talent, Nai? What's your talent? Ndona ndaida ngoziya hangu
Mantawa Piriro. If you really want it. Mental zimbomile kusaura gandichibvisa this one. All right. Kasawa nevava kwashota prince guys. Hey baby. Hey baby. Hey baby. Stop it. Did he say? Yes. Yes. Koshero boy. Go. Yes, Tawanda. Deep Koshero. Hayi ndiri kuboza hangu ini. Uri sei zvako yo? Handina zongonzwa invite apa ndikutori panze ndikutotsvaira zvangu. Ndangoti 2 minutes kuzona kuti ndikutsvaira yard sweetness. Iyo kuma 25. Yeka. Basa mangwanani. Basa. Kwatova nero hanzi yard inofanira kurara yakachena kuti waro yavatize. Shema. Oh yeah, Shema. What was your question, Shema? Guys, guys, chete. So that's it. Mantawas maona. Ndakuvabvisa guys. Anditi ndakuvabvisa. Thank you Mantawas kuuya. Asi but Mantawas anzi unohwasira muchirambwa nechibhebhi chenyu mune muchiti. But zvinongorwadza. I love you. But kana angonaka ndoitongoripo. But pane question ambobvunzwa hanzi nevanhu hanzi iwewe Noku uri doctor. Mantawas vakati bhebhi ravo ndi doctor. Saka Noku ndiuri kurehwa yakati wanzi wakati bhebhi rako ndi doctor. Amubvunzei. Mubvunzei aripa. Ngatigomirira season 2 mozongoziva kuti season 2 yakamira sei guys. Season 2 is coming. This is so nice. Doctor ndi doctor. Nice. Towers awa tawanda ndakumubvisa guys. Bye bye. Itango tawa ndo shamwari. Bye bye. Bye. Oh, so sweet. Yes. Oh my goodness. Oh my God. Oh, damn it. Drama to pizza, guys. Oh, all right. Yes, can you know cool. Yellow, yes. Yes, Noku. Samaita. Magadi Samaita. Samaita vanofara zvavo na. Guys, inini ndingoda kutenda zvangu nedhirama renyu because rinondiitira kuriona so. Rinondiitira because ndakatanga kuriona ndega pane zvimwe zvandongotanga kungofila so nikuona dhirama renyu chete. Saka munofanira kuramba makadaro guys kwete kudzokera mumashure anditi musadone. All right, thank you. Thank you so much. Oh, ko ari kubudira nepasaidi ndiani uyu? Ndiani ari kudongorera? Hello. Hanzi yena. Taura nyedzi ansimbutirire. Asinotaura. Alright. Kuriseka kwa America. Bye bye. Yes. Kuriseka kwa America.
Aiwa guys, ndakutara last 2 people. Then Chido overenda guys. Aiwa, that's it. Aiwa, tasipakwa. Same. Hello, Ndip. Did he say? No, ndizvo. Ndiripo. Afreeza uyu. Oh no, ndabvisa siri, ndabvisa Noku by mistake. Uyu. Anonzi Lucas. I think maybe this is the last person. Lucas, wambodona here. Ndambodona sister, but tomonongodona futi kesitenda. Kuti asina zvekuita. Okay, sister. Arikunzwa here Noku? Arikunzwa. Oh. Noku. Saka, you unzubita medicine. Which year are you doing your medicine? Second year. 2-2. 2-2. And how long is it going to take for you? 5 years. 5 years. Imagine. MSU. MSU. So do you have plans like after the 5 years? Do you want to go the medicine route, or would have it about like you want to talk about medicine, acting, or entertainment? Let me just say entertainment. I think medicine. I mean, obviously medicine, but we'll just see. Okay. All right. I report sister. Thanks, man. All right. Thank you. All right. I think that's Shema, it. For ndapa 2%. That's it. Okay, my last words. Then waendapo. Toda kuti maita basa ndanakidzwa nhasi. Thank you for the love and support, and watch out for season 2. Thanks a lot, Noku. Noku, you waited 2 hours, Jesus. Thank you very much, and I think one over what you value nasi tikapinda 3 times. Thanks a lot. Appreciate. May God bless you and all the best. Tikaya Zimbabwe. Tinobatana. All right. Thank you, Sharon. Thank you. All right. Guys, that's it. Nanoku, because atanga phone yake yasvika pa 9%, akazosvika pakuichaja, tikasvika pakumira. And thank you very much nekujona. Mangwana, I'm gonna bring Chido. Ndiva confused. Noku ndomuti Chido ndomuti Noku. Mangwana tikuuya na Chido. Fena 7 p.m. Zim time. Maybe tikafarisa togonombokumbirawo chikomana bhiko kuti chizombojoina watizozivi zvinakidza nditika. Saka ndokubata mangwana na 7 p.m. Thailand time, but kuzim inenge iri 2 p.m. Handiti ndopa ndiri kuuya na Chido. Ndikuya na Chido. Mantawas takapedza, Biko takapedza, Sister Shami takapedza, Chido tapedza, Prince takaita, saka takaita 5. Then there's this other guy we are under zvekutengesa chidhira. Ndaimboda kuti auye, but I think he's always busy. Saka kana munhu ari busy handizoita sei. Saka kana munhu ari busy handizodi kunyanya kuramba ndichimukumbira kuti huya iye anenge ari busy handiti. So that's pretty much it for today. Tombambo handina kupiwa contact yake guys. Ameno kuti ndichaipiwa here kuti handisi kuipiwa. Asi vakabvuma tinouya nawo. Vanenge ndapiwawo ndo vanonzi Blamos ndakambotaura nawo, but for me I feel like he's always busy guys. Chasara maproducer acho. I don't know, ndichabvunza vanhu vacho because nandivazivi maproducer acho ni uyu. Sisi Shami takaita nezuro makatoruzira. Baba namai Noku ndinomirira guys, kana ndikapuwawo macontacts avo ndotaura nawo. Moze ndakamukumbira kuti auye 2 times, saka arita ngari busy always. Saka handikwanisi kuramba ndichimuteera guys. I cannot do that.
handikwanisa kuramba ndichingozotevera munuti. So wazoti but ndakambotaura naye anenge ari busy. Pamwe anogona kunge achitodhila in real life saka handizivi, anenge is always busy. Kochi vanhu venhigirikinika kana vada kundiconnecta navo vanongondiconnecta navo guys. Handivazivi vanhu ivava guys, kuti ndizoziva Chido naNoku ndakaita zvokutoconnectwa naManTowers ndasingavazivi vanhu vesava. Anenge achida anouya, anenge asingadi hauyi. Mangwana ndiri kuuya nani Chido. I think Chido ndiwe kupedzisira kana vakabvuma vanhu vacho vakanyora drama rewadiwa pamoyo wachoni, then it's okay, tinongovaunza as well. Handiti because ina handivazivi, saka pamwe mumwe munhu ari connected nawo ndianofanira kuita sei kutotilinga navo ndokunge vabvuma vanogona kuti hatidi. So share my same hairstyle. Guys, thank you guys. Kokado kukari pa Facebook ndikekuisira. No, Glotting Projects. Kana wangu achindi-follower for a long time. I think by now unofanira kunge wakuziva kuti katori birthmark kangu. Hapana pandingamboita 6 months consecutively ndakaita sei ndakaisa kamaki pasame position. Share has been here. Thank you very much. Maita basa nekuuya guys. Nekuvharisa nhasi mavharisa guys. Kuvharisa kuti close the door and open it. Please musakangana kuona ma-ads kuti support guys. We are the best. Onai ma-ads ndiwane yechi ye-Coca-Cola. Manda ndikabva panapa ndakunoita review yewadiwa pamoyo. Bye. Takunoita review yewadiwa pamoyo. Munongoonawo ndazoposta nditi ndinokubatai zvakare pachikamu chinotevera. Bye. Ndokuona mangwana naChido handiti bye bye. Ndakwenda.